Kule murume wako zvaenda kuita ati nyakare kare koko anodzoka nguva yekuti aone kuenda kuuniversity kwake. Ambononoka amai, anodzoka manje manje. Nemadiro ari kuita kuenda kuuniversity, awo anopinda manje manje. Regai gomumirira. Kwari ndoshoti kuvimba kwenyu nemukwasha munozviwa nezvinhu zvekuvimba nemukwasha. Chokwadi mukabva machiva mukashonge mwana mukomana wenyu. Kushira mukwana mukomana emosheni naimama. Achakudzokera yamitisa kana kuti akutsvaga munhu type yake inopedzera rake ndokati tichaona muromo wakura uye pasi asvika. Naiwe wakanyanya kuverengereko madzikoma ako yona waunoti munhu mukuru ndiani? Unoti chifuma icho ndokokukura siya zvavanhu vakuru zviite zvavanhu vakuru. Muchapedzera itoke mozoti handambotaura mama mozoti handakutaura muchapedzera. Iweka iwe waita mucheche izvezvi rutumbuka moti maka akakumitisirai mwana mobva mamiendesa kuuniversity mukadzi wake arungoswera achingodya achingoguta kana naimanje preparation mutatenga tida kuona kusvika kuda chimonedoko mozotanda kukudza. Iweka waita mwana mudoko ugoti kutaurisa Naive. Rupengo rwacho ndohwo rwachosvika neasikana. Ini nemurume wangu tambonyanya kuita ziri pamba pano. Panapa hapasi pako, pamba pababa naamai. Ini newe, tese tiri vana. Chiri kunyanya kubata-bata paupenyu hwangu iyo nyaya yekuti zvoni murume wako anoendeswa kuuniversity panapa ndoyandirikuramba iyoyo. Vabereki ndeveni iwe udzikame. Kudzikama chicha ndinoti ndidzikame mama. Varume munonyatsomuona mushe mukwacho wenyu akachinda kudai enge anodyesa. Tichaona kwazvichasvika tichaona kunowira tsvimbo nedoko. Muregei amai. Handiye musikana. Kuseya kaka, imimba iyi. Asi yemunhukadzi tichaonawo. Regai vambokura. Ndikangomitiswa mai nababa vanongochengeta murume wangu ndinonesera. Waita mwana mudiki ugoti kutaurisa tichaona kwamuchaenda nokwamuchasvika kuti muchaendepi. Pamusoro yamai. Ewo. Mambosora seko na yamai. Maswera seko imeli. Taswera. Azimai maswera seko. Mai nini maswera? Iko kutozofitwa kane nhembe dzekutengerwa naatezva vanozviziva here muroti zvindosvika ndokwazvabva zvinhu izvozvo mutsini. Nai amai. Asi mwana wenyu mukona zvaari kuita. Mukamusiyani mwatara papa makangonyarara. Hamusiyo huna rushava rwega munokwazichaona kwazvichaenda. Kuna yazimai. Ngoma matochemedzwa shuwa anenge achitamba kana baba. Aiwa matambiro akadaro handimadi. Handina zera naye mwano. Amai ina ndichagareni. Rega ndifambe kuchiri kuchena wena. Nguva dzakadzara apa pashata. Ndinoda ndifambe kuchiri kuchena nguva ndikasangana nenjodzi mugwagwa. Azimai musare zvakanaka. Mofamba zvenyu zvakanaka. Tinoti tingonamatawo kuti Mwari vakufambisewo zvakanaka mumugwagwa umu. Perekedzwai zvenyu navadzimai venyu. Kwa amai mwaenda kupo. Nini kwangobidha ira achienda panze. Amai, regai ndimbovabudisa. Alright, zvakanaka. Singorara mai.
Alright, mukamba zvakanaka. Mozongotifonerawo kana masvika. Handiti zvakanaka yamai. Kuna mai nini mota ndaenda wena ndaona wakatsamwa zvisiri izvo. Haiwa, ndinovaudza. Handiti ka mai. Ndana ndikonyara mama. Ndashina ndanyara kutaro ndandosara kwambesa mama. Bye. Sachemeze na mai nina. Hebu wangu wale. Bye. Achimbo. Bye. Sare. Shisa ba mabasi dzokera. Komira. Zakono no papa denga. Tera digi. Kumba mangoteti. Ndo. Nini anisimu uyo amwana. Ora. Chato exactly kwete zvigobya zvinoswera ndichitambisa tambisa. Ona munhu akaita senika kuna munhu aright stage ndakasiyana namwe vanokuita kumasurprise kutaurira Konaiwe shuti ungabva tairamba mune vanhu here. Sisiya mozotairwa vanhu vabuda. Regai ndikotsvaira amai. Kondogotsvairirwa nani? Avari kutarirwa navakomai vakagareko pamwe ndakazvitakura unyama. Nekwamuchainda ndozvamutangonoita izvozvo. Simukautire mutairwa navakoma. Nani ndinakurova kaini? Muchindroera izvozvo. Akakudze ndenda ndiyani. Ndiri pano. Unenge rungomwa chete. Kuti unotogarwa iwe. Unenge wakagarwa iwe. Achaenda ndichaona namwe. Hapana kwandikuenda apa. Ndichaona nhamo zvangu iwe uiti kozvanotiko ini. Muchindinoenda kupiko naye amai. Ati makaroora kare mumwe makaroora kare. Ndakatomirira kuti mungondiroorerawo wangu murume. Handi mari yese makaendesa kuizi mugwasha rekiro chingondiroorerawo wangu. Ezvo. Zvanenge mashure. Ani vakanyanya kumunengera. Muchiti zvamunoita ndizvere naimambo.
ndiye mwana wangu mukomana iwe ndikuona mwana. Saka inati kuzokutsvagire mumwe mwana mukomana chiitezve mwana wenyu mukomana iyena handi makamuwana kare. Ingozi tete anapira maoko angu rombere mu Izvozvo zvacho izvo ndezvakaita kuti upuse zvokusvika pakurorerwa murume nevabiri wakadzisungaira. Iwe uri kuti ndogurova tete ine mwana kuita sei asinganzi atoretse kwakadai achawana vanhu vanomurora mwana iyeyi ndovanosiyiwa vachienda vachidzokera vanhu chaona kwachasvikawo iyo ona mazuvano unominetsa amai ndatofanana kukudza izvizvi ndambotaura nemukosha wenyu pafoni ati anouya kugona mangwana asi haasi kugara akuuya kunoamashoma Mwari ngaakudza. hanzi ari kuzofambireiko ndizivi sakuzodza zvakawanda vasvika iye inga zvakanakazvo kuchisekererawo zvese munhu ari kushanyirwa hari kugara wakasungikana andozoti zvemai vanoshusha mukadzi wangu haiwa ndo zvakanaka zvizvo zvatinenge tichishorera muupenyu uwanewo munhu wako waunodananawo naye waunofarawo naye epakuzoti zvinoita munun'una wako uyu ndova munhu andichanyawa naye chaizvo akakura akadai kona iwe kozoti murume wako ari kuno apa makangogara mba macho mune tsvina hamunawo kana action yamuri kuita muye muri kumbombikire izvozvi bhinzi izvozvi ndo zvamunoti achidya munhu abva kure kure ikoko zvinokwata zvakaibva reno aiwa namai nandiri kuti kana asvika ndobva ndazomutora mazai kuchirugu chehuku tofanira kumbikira tii then tizobika sadza nebhinzi wow mazai manheru handezvechingova chishomanana tifanira aiwa munhu anongwarangwarawo uredza kuti murume wangu asvika wachingwarangwararakanya muda kutorerani mazai tsine iripo panza pangaadye izvozvo mazai anotenga mazai panapaaaitaura newe here anoshamisira makuzozvinyanya ayekwa aiwa aiwa zvengani ndichauyawo nevakomana vedu mongova ichiwa izvozvo zvanotadza nekuti varambidzwa mwana akafumuka sekunze kumushazvebasa reyako mimbe kungopushana nesimba risina fara ari kuuya akaonza ina babe ndipo uchaona wakunzirwa anapaindikwauchaona ipo uchadzikama anyarari itotarana amai nyaya dzechikuru uri kudaire papanzina nutaku ndovaya vanhu vakazvarwa chembere dzaenda kudorovaye anongospoira mamudzi evanhu zvebasa reizvoda udyiwa mari yacho gadzira kushidzire zvinhu zvako zvichiita naivo utinyaudza basa rekuti dyisa mbora kana muchimucheketera mazai uzacho ndezango ndakutaura uri kumakandira here mazai acho inzwa zvemuti akurezito vanakura kurwadziwa munhu anorwadziwa nemunhu asina anachambomiita kuzvara kwangu wainyura hwangu imi
Yee! Chitambi! Eke! Munhu wachitsika apa! Ah, uyu! Ui! Chitambi! Aiwa, hatina ni makadiko. Akafamba zvakanaka zvino. Aiwa, aiwa, zvakanaka. Hey, mainin, makadiko. Chigarai zvenyu pasi mungatedzera vane mhepo ya. Mafamba zvenyu zvakanaka. Pakadiko pano nai mai. Pano pakanaka chaizvo. Handiti? Kuri seko kuzvikoro. Tabvako wena munongoziyana pfungwa dzichimboitwa ngeshoma so. Asi haiwa tachidzidza zvakanaka yedu. Munongoedzesera zvichiisha. Handitika ndimi munawa. Hembe dzakabundwa dzakapfekwa ndodzangodzukwa dzakapfekwa. Tezvara munofanira kuvatienda kana. Iwe oneka kuti chisachiri kutsoka. Mucha. Iwe ukwane iwe. Ndinoshota shavhu. Zvioneka kuti chisachiri mutsoka. Amene kuti muchavatenda ni vatezvara ivava. Tibvira apa iwe. Mucha, tibvira apa iwe. Apa rwadzoka. Ndachitofunga kuti hamuchadzoke pamba pedu. Chamunodzokera chi? Apa munondibhohwa sei? Emaiziva mabhekera andoita ka. Maisatombodzokera panapa. Hatisitombokufarirayi. Hatisitomboda. Naya mainin, ndakanyotadza papi. Mainini neyu ndiani? Musanditi mainini. Mainini munhu zvinotaurwa nemunhu akaroora izvozvo. Makaroora pano? Kana ndimi makaroorwa? Naya mainin, ndakadzana papi. Musanditi mainini, handaumbokuudza kuti musanditi mainini. Makaroora panapa imi. Munoita mainini kana makaroora kana mazoroora mozonditi mainini. Ndonzi muchaneta inini. Chimbondimirira izvozvo manzo. Iweka. Unombada kuzvidzani ko pano. Mwana wenyushi. Buda muno. Rinenge rine ngozi. Angu murozi. Naya mainin. Hey mwanangu. Iwe zvari mashura zvinokunda ngomakunda. Kona ishupi. Munenge nakonda mutadzira chi. Nai mai. Zvakaomazvo. Musowe mama ini chambobuda panze. Akanimboenda pasera apa ndinodzoka manje. Akanimbobuda mama. Ya. Majaha wekuita alright. Okay, amaini na ndandatsvagire plan. Alright. Chavapedzera zvangu. Handizive musha, handizive. Alright.
Mai ina ndichagareni. Saka ndifambe hana ndagara ndichidzokera nhasi. Ndisazoti pamwe nezvaitika kana kuti ndangoshanya zvingwadi. Mama tikanaka nezvaitwa namai nemi. Kana mama aiwa ndingambodaro. Ndagara ndichingoteka ndingonoona vanhu nguva pfupi ndodzokera hangu. Ino mongosvika muchitodzokera. Tina nguva kwedu uku maassignments acho zvacho zvinochida kuita zvakawanda. Zvakanaka munodzidza nesimba. Makari makarai mama. Chatosvika ichi pamunodzoka tinoita kutokohwa. Handiti chakutooma ichi. Iyo mvura yacho yakazonaya zvatisina kutarisira kai. Ndozvinoita mwarika. Mvura inongonaya pamune musingachafungiri kuti ichanaya. Chakatosvika chibage. Mtochema kuti dai chatowedzera chimwe chakaisamba kaisaka. Manje kwararo wakugara igega vakanga vati mvura isiku yakagorema havana kuzomborima chii. Havana kurima? Vazhinji vakati hatina mvura. Ndatochema kuti chidiki icho dai chatonyatsoosvika ichi. Nhai. Mutonifambisira mabhega mamatera kai? Handina mabhega ndambotora. Ndangobuda ndisina mabhega. Hamuna bhega? Hamuna bhega? Kuna magadzika. Handifudzi yangu makaisa pandauya nawo mbaka. Muna chino ndikuruoni. Wambobvunza mucha here kuti haana mbotori. Nguva yamai handirari ngori mumba pakureko. Dai umbomubvunza kamudede. Mucha! Anjepiko. Vanogona kunge varirongedza na? Anogona Mbotarisai mune imwe imba kangu. Pamwe varongedza mbotarisai. Bhegi ringangoshayikwa mumba. Vanogona kunge varongedzwa namai. Angatoita mashura pano pekuti bhegi rinongoshayikwa. Pamwe varongedza ka. Tikubvunza bhegi iwe. Bhegi rekuchikoro nelaptop zvazviri mumbongo. Kwenu kundibvunza bhegi rekuchikoro ndinei nazvo inini? Ndochengeta mabhegi evanhu reni. Usada kundijayirira iwewe. Kona ima inini, ingwana uri kubvunza zvakanaka wani. Kuti kana matora bhegi marongedza muimwe imba mongotaura. Iwe undinyare. Uri sewe nyarara zvako. Unondibvunza zvebhegi sani. Wakamira sani. Autozorange baba wepanapaka. Ungoti nzeve dzakatiza musoro. Iweka. Unowa kundiitira pamusha panapa ka. Inini ndageza maoko. Ndinoimba zvakuda baba vako. Nekuti inongafire maoko mangu. Mati zvakuda baba. Baba ndivo vakatora laptop yacho. Tikuriziva timu repaUCT. Ko kana akatengesa laptop achifunga kuti achatengera rimwe naatezva. Manje this time ndakakugarira kumbudyo. Ndaujaira stereki. Nkwasha wai. Zvinonoka kusta sei nai. Kana zvamira zvakadai handina zvamira zvikuru. Ndenda hangu ndakaita ndakadaro. Asi ndikazongorowana bhegi ndinongotifonera ndiwo rinezvese ndiwo rine maassignment nezvese. Asi hazvina kuzomhosa hari ndini ndakaita sei. Handagari na ndingarambe ndichiwanza nyaya sana. Ndakaya kuti ndingatsina manje. Ndombaika ndindombaika ndikuti ndonyura pai. Yaini mani ndibate bhazi yona. Amai nini? Chaonana. Ndati handizi mai nini venyu. Wakandisiya ndava kumakomo nerudo rwako kundisiya wandipedza musango nditatema nani. Wakandisiya ndava kumakomo nerudo rwako kundisiya wandipedza musango nditatema nani.
titombotsvaga kabe. Wanonoka sha. Ndandada kutoendaini. Upi kaoneni? Akuigira sini karaone zinhu rapa. Utofunza pamukana kwa kuenda nacho. Lazpepe. Ndizvo akwezvo. Lazpepe ndakaona uchidya sadza nemavheji kabe. Ndofunda dare. Usavi utaraona. Une mafuta wewe. Tako. Hata zvakanaka inokuruma. Ndasikatombofungire kuti uchitondigira upi. Autaura nekuchengeta. Nanzi ndina time yakanyanya ndiri panapo. Ndezvimwe zvandinofanira kuita. Zvipiwo yenozongona. Kuigira kazvinhu ndozvakakosha. Wandigira ako but tiri kumbodoka nguva niyo. Tozotaura time. Manje ndotouya tosangana. Sandokuda futi kumba ndichiti ndiri kuenda kupi. Ndinotaura ndiri kuenda kupi. Uni manheru. Ora tingobuda vanhu zvinguva diki fupi. Tichitaura pafoni. Tichitaura pafoni. Kufamba zvakanaka ndizvo. Aiwe, kwakanaka. Siyana nini? Kwachi? Handisutomboda zvekutaura nini. Ndaita sei? Aiwa, siyana nini. Zvaunoita zvakashata Stereka. Ndaita sei? Unongotaura kana pane chanetsa. Yawandifonera ungondiudza kuti una nezvinhu ndikuya kuzokuona ndikufara and then wakundichita so. Handitombokufonere, ndokufonere chii? Handitoziva kuti unouya, handiwauya. Ndauya babe, saundikushirei. Ndomagamchira wancha munabva wechikoro, ndane time sina kuona batona. Iwe siyana. Kana wamperekedza zvakanaka. Ndakuperekedza zvakanaka, ndandisingazivi kuti uchasiya wandikanganisa kudai. Ndaita sei? Neutsinye wewe. Ndiyataure bekuya. Aiwa, taura uriko, usataura uri padhuze. Kwakanaka. Kwakanaka. Unara hanzumbonzwisa nyaya yako ndei. Chi? Mina ndinyatsokudza. Zvokutadzawo ndihake. Aiwa, Wambatadzawo ndihake. Aiwa, akani. Tesangoziva kuti ndozvauri. Ndaita sei? Tesangoziva kuti neutsinye wakadaro. Ndaita sei? Taura nyaya yako. Saka wewe une chokwadi kuti ungandipe chirwere here? Cha. Ndozvanobvunza ukuthi kana uchiti chirwere kureva kuti ndiri HIV positive nekuda kwako iwewe. Yeshe, mafanizera uri kuti kana kuti kuita seiwo. Unoteswa wega seiwo. Izvozvo zvese hazvina basa. Ndo mabenefits acho here wakandipa. Kundipa chirwere, kunditenda nechirwere here. Nerudo rwese rwandakakupa. Ndakuenda. Handichada kuona kumba kwangu. Siyana neni. Handisi kuda kana kutombotaura neni. Siyana neni. Inzwa babe, inzwa. Oya, chipira chitaureka. Siyana neni. But unoteswa cheseka kuno. Handisi kuda. Cheda kwangu. Hausa mafanizere. Enda kumukadzi wako chisiyana neni. Aiwa, usaite mafanizere. Usauya ndombodi ukuona. Zviziva ndozvicheta upenyu hwangu. Chokaditicha nemadira ndaimuita. Upenyu hwangu hatopararama. Mwana wacho ndichamuchengeta nei? Mwana wacho ndichamuritira nei? Chirega kuchema mwana wangu. Mwari ndo vanoziva zvavanoita. Vangani vanorarama neupenyu huu vachitorarama vachitoenda.
Vaitochengerezvo zvotarirawo ukaza vanhu mudzimba umu vamwe vacho vanotomwa zviri mapiritsi waya asi akasimba zvisingaiti. Chirega kuchema mwana. Usacheme. Macho ekutambobatsire. Aiwa usacheme. Zvaakwelama. Saka zvine zvabatsirei. Saka chine Papa chabatsira kana wakafa. ndakambораramira tichimurwere panyika pano. Saka chii chaunochemera chaunofira. Mwana wacho anomerera mai. Asi mama ndakamboti chii? Mama ndakambokuudzai ndagara ndichikuudzai nezvaticha. Ndakakuudzai kuti mukwasho wenyu is bad news. Manje yatanga tichaona sesita rake. Haatomboipedzi. Tichapedzerana. Chokwadi angadaro sisi rangu. Ndakakuudzai mama, ini ndakakuudzai asi hamuteerere mama. Ndakakuudzai. Muchingondita benzi ndakakuudzai amai. Aiwa amai musadaro ndakakuudzai ini. Iwe yadeuka haichaorereki. Unoda zviitwe sei? Chirega kuramba uchitaura zvisina basa watoshungurudza mukoma wako. Teacher, I'm coming for you.